Businessman and convict Mike Chimombe slipped and fell as he disembarked from the prison truck at the Harare Magistrate Court yesterday. He slipped from the stairs and slammed onto the ground in what was a nasty fall. He sustained minor injuries on his head and hand. Zvatotanga muri Zimbabwe. Mike Chimombe akadonha achidzika muchitruck chavo chekuprisons. Achidaenda mukoti ndonyaya iri kutoitika background ikezvinezvi. Handisi kuziva kuti inzara here pamwe zvichida vakomana ava vakuchirwadziwa kuti inini nemasapotera andaita ZANU-PF saka vakundisiya ndichienda mujeri. Ndakutobatwa nemapurisa shuwashuwa ko seyo ZANU-PF isingachandimirire. Pamwe ari kutsanya hasi kudya inini zvangu personally ndikazvitarisa. Zvekuzonzi munhu adonha pamastairs ndiyega odonha vanhu vese vari kudzika imomo kana kuti stress, I don't know. But I think kana kuti madrama right yekuti atsvaga kunzwa tsitsi zvinda mana mwana wedu ayo akakanganisa ngaachiregererwa mafungiro angu muri Zimbabwe but iyo rwiyo unosenya yekudonha kwemvezo.